ndokukwazisai muzita raJesu. Toda kutenda Mwari wekudenga zvakare nemwe mukana waanotipa nguva zhinji kuti tive nenguva yekukoverana shoko uyezve nekunzwa zvimwe zviri mukati meBhaibheri. Nawo mukararama mukawerengedza zvakanaka mukati menguva yatiri kurarama, vanhu vane mubvunzo yakawandisisa pamusoro pechiitiko chinonzi rufu, pamusoro pekuti zvichazovei panyaya yerufu, zvakambomira sei, rufu rune here paruchaguma, uyezve zvinofamba sei panyaya yerufu. Nawo mumwe mazvikokota anoona nezvepsychology ane matherapies akati wandei aakanyora nekugadzira anobatsira vanhu pamararamiro avo, achiongorora zvakare mararamiro anoita vanhu, zvikuru sei zvinoitika mupfungwa dzevanhu, anonziye Sigmund Freud. Anonyora achiti pakupedzisira kune chakavanzika chiripo, uyezve chakavanzika ichi chinorwadza zvikuru sei, zvakadaro zvekuti vanhu havagoni kunzwisisa. Zvikanzi vanhu vanobvunza kuti ko remedhi yerufu iripi, uyezve nanhasi kubva kare kusvika nazvino icho chinogona kuripa nekurapa kamhuka kana chirwere chinonzi rufu hachisati chawanikwa. Anoenderera mberi woti zvinotogona kutoitika kuti kunyange kusvika nekusingaperi, nyaya yerufu haina anogona kuisova. Jeremiah mumwe musi achinyora anoti rufu rwakapinda nepamawindo edu, rwapinda nepamawindo, zvikanzi rwakauraya majaya nemhandara, vakuru nevadiki, vanasekuru nevana. Rwadaro rufu, zvikanzi rwakauraya vane mari nevasina mari. Rufu izvezvi rwave kugara mukati menzira dzedu, pose patiri kufamba tiri, rufu anenge aripo. Now, ndizvo here kuti uyu mukomana anonzi Sigmund Freud zvaari kutaura achiti rufu haruna solution, haruna anogona. Ndizvo here kuti zveshuwa rufu haruna anogona. Panenge pachiitika rufu, vanhu their hearts are melted, moyo yavo inorwadziwa nekubayiwa nekuchema kwakasimba kunoitika munguva yatiri kurarama. Vanhu vanorarama vachirwadziwa nezvinonetsa zveupenyu, vanhu vanorarama vachinetsekana nezvinonetsa mukati mepfungwa, mukati memoyo, uyezve nemukati mekurarama kwavari kuita. But mukaenda muBhaibheri pane mashoko atoda kuti tikoverane muzuva ranhasi, anotaurwa nemurume anonzi Isaiah. Pane imwe nguva anotaura mamwe mashoko anotonhodza nekutova vanhu vanochema nevekurwadziwa, vane mubvunzo yakawanda, uyezve vanogona mashoko aya kunopindura nhunha dzaSigmund Freud dzekuti rufu haruna remedy, uyezve hakuchawanikwi pasi tenderere chinogona kupedza kana kumisa muchinda anonzi rufu. Now Isaiah chapter 25 verse number 8, Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro panapa: wakaparadza rufu nokusingaperi, Ishe Jehovha achapisika misodzi pamaziso ose, uchabvisa kuzvidzwa kwavanhu vake panyika yose, nokuti Jehovha wakataura izvozvo. Now Isaiah achinyora ari kuti rufu ruchaparadzwa nokusingaperi. He had swallowed up death forever. Kana kune chaitika parufu, Bhaibheri riri kuti panapa rufu ruchaitwa zvekuitwa swallowed up forever.
which means kuti pane nguva yaruchasvika paruchaperera. Na mukaverenga nebhaibheri zvakanaka, bhaibheri rinonyorwa zvinonzizvo rufu runointroducwa musi wadyiwa muti namukoma Adamu nemudzimai wavo Eve. Kubva ipapo bhaibheri rinoti nekuti Mwari vakanga vambotaura kare kuti kana mukadya muti uyu zviro kwazvo muchafa. Musi unongodyiwa muti naAdamu naEvha, bhaibheri shoko raMwari rinotinge kurekodha maencounters evanhu vanotanga kufa. Mukaverenga zvakanaka bhaibheri rinoti Cain anobva anouraya Abel. Pakufamba vachifamba munoona kuti vane vanhu vazhinji vanozofa. Kunyange naAdamu akasikwa naMwari mbune anosvikawo paanozofa. Kunyange naEve rumbabvu rwasekuru Adamu vanosvika pavanozofa. Vanamukoma Job vanofa, vanamukoma Noah vanosvika pakufa, zisekuru redu Metusela vanosvika pakufa, vanamukoma Abraham vanosvika pakufa, all the prophets dzinosvika pakufa. Vanhu vanotanga kufa chiporipotyo mushure mekunge chivi chapinda munyika. Vanhu vanotanga zvino kupedzwa nemukomana anonzi rufu, achitora zvisini nekuti uri nani, achitora nekupedza zvisini nekuti unei, achitora nekupedza zvisini nekuti wakachivha chii muupenyu. Uri shamwari yaMwari here kana kuti hauna mati, unoenda kuchechi here kana kuti hauendi, unei mukati meupenyu hwako. Haatarisi kusimba kunyange kwebhengi akaunti yako. Rufu akatanga kutevedzera nekuteverera vanhu, achiuraya one by one, generation by generation, vakadini nevakadini, gender by gender. Rufu anotanga kuteverera vanhu achiuraya. Now munoona kuti vanhu vanotanga kufa mushure mekunge chivi chichinge chapinda muvanhu. Saka zvikanzi rufu rwakapinda nepawindo rukabva rwatenga kuparadza munhu wose. But bhaibheri riri kutiro panapa Mwari manje vachaita zvekumwa nekupwisa chinhu chinonzi rufu. Na mukaverenga akaunti yacho zvakanaka, Paul anoinzwisisa zviri nani, nekuti Paul anoti nekuti rufu rwakamedzwa nokukunda. Now pachauya Jesu kechipiri, now bhaibheri riri kuti Sigmund ari kuti hatizovi nesolution panyaya dzerufu, but bhaibheri Paul achinyora, Paul anoti Jesu achauya. Panouya Jesu paanenge achiuya achionekwa nemutumwa nevanhu vose vachimuona, sa achiuya achidzira achibva kudenga. Bhaibheri rinoti Jesu achadzika, paanenge achidzika achiuya kuzotora wakaita kuda kwake. Ipapo bhaibheri rinoti Jesu hauya ari woga, ari kuuya nengirozi tsvene dzekudenga. Paanouya nengirozi tsvene dzekudenga, vanouya vari bhatarioni rekudenga. Pavanodzika vari bhatarioni rekudenga, bhaibheri rinoti ipapo ngirozi dzitsvene dzaMwari dzinotumwa kubva kudenga navamasimba ose dzichadzika dzichiuya panyika dzichinodanidzira, kudanidzira nekudana ani nani ari mumabwiro akararama upenyu hunodiwa naJesu. Now Jesu paanenge achiuya, titenderei ndimbomuona mchana. Jesu paari kuuya nengirozi dzake, paanenge achiburuka nengirozi, zvikanzi ngirozi dzakawanda dzinenge dzakamukomberedza, obva achidanidzira. Anenge ari mukuru weparedhi hombesa yekudenga. Paanenge ari mukuru weparedhi yekudenga, zvikanzi Jesu anotumidzira ngirozi kumativi ose mane enyika, adanidzira ngirozi, anodziti attention. Ngirozi dziri chemudenga dzisina kutsika panyika, dzichifilipa mapapiro, adziti attention, dzinomira kumbofilipa mamwe mapapiro, dzomira dziri mudenga at attention. Oti vakomana ngirozi tsvene dzaMwari iye zvino yave nguva yekunotora vanhu vakararama zvatinoda panyika, vakararama zvinodiwa natenzi, vanhu vakararama zvinodiwa namuponesi. Yave nguva yekudestroya kamhuka kanonzi rufu, kamhuka kanonzi rufu. Enough is enough. Zvazvaitwa nerufu zvasvika pekupedzesera. Now is the time to conquer kamhuka kanonzi death. Zvisiyei nekuti rwakapedza vanhu for generations and generations, zvisiyei nekuti rwakapedza vanhu kunyange nevamwe vari kurarama mu21st century, zvisiyei nekuti vamwe vakararama mucentury yakaita sei, but now is the time yekunopedza kamhuka kanonzi rufu. Zvikanzi bhaibheri rinoti ipapo ngirozi tsvene dzinobva dzadispachwa munyika yose
pasi tendere. Saka ndiri kuona ngirozi dzichiuya, dzimwe dzichitumidzirwa dzichienda in all continents. Dzimwe dzinoenda kuAmerica, dzimwe dzinoenda kuAustralia, dzimwe dzinoenda kuSouth America, dzimwe dzouya kuAfrica, dzimwe dzinoenda kuAsia. Ngirozi dzoenda kwakawanda dzichinotsvaka kunopedza kanhau kanonzi kerufu. Ipapo rufu runenge rwakunosovhwa kekupedzesera, kusisina munhu achati futi achazofa. Naungire dzinobhuruka nemapapiri adzo dzekuko. Dzimwe dzacho hatina basa nadzo, tine basawo nedzekuno dzinouya kuAfrica. Nau dzinouya kuAfrica Bhaibheri rinoti dzinodispatchwa dzichiuya. Nau tendere ndimboona dzinobhuruka dzichiuya. Dzimwe dzoenda kuSouth Africa, dzimwe dzoenda ku the Central African part region yeAfrica, dzimwe dzoenda ku Northern part region yeAfrica, dzimwe dzinodzika kuSouthern part kuno kwatiri kuZimbabwe. Ndo dzine musoro kwatiri, ndo dzatoda kunyanya kuverengedza tichiona. Nau Bhaibheri rinoti ngirozi dzinosvika dzouya kuno kuAfrica, dzinouya kuAfrica kuno dzinouya dzodispatchwa zvakare, dzinonosouya dzichimacha dzichiuya. Padzinouya dzinonodispatchwa kwakasiyana siyana, dzofamba ngirozi tsvene dzaMwari, dzotanga kubhuruka dzichiteedza vatsvene vaMwari vakafira munashe. Nau ukaverenga bhuku raJoni zvakanaka, Joni anoti chido chaBaba chekuti ndiregedze kurasikirwa nane chimwe chete, asi kuti nezuva rekupedzesera vose vakatenda mandiri vamutswe pa the last resurrection, pa the first resurrection. Saka ngirozi padzinouya dzinouya kuzomutsa vanhu vatendi vaMwari vakafira munashe, vose vakafa vachitenda muna Jesu. Pachauya Jesu kechipiri ndo panoitwa the ultimate condemnation yerufu. Rufu ndo parichasvika paruchapedzwa. Hama dzedu dzose dzakafa, kana dzakafa dzichitenda muna Jesu, Bhaibheri riri kuti pakupedzisira kwazvose vakafa muna Kristu vachamuka. Zvikanzi pavanomuka vanombomuka mbijana, vomboteka hurukuro neguva. Pavanoteka hurukuro neguva vanongopoza nekutamba nekuverengedza neguva vachipozerera paguva. Pavanopedza izvozvo, ipapo tambo tinomboona isu kuti izvezvi kana munhu akakandwa mudenga asiri mundege anogona kudzoka pasi olenda zvakare. The force of gravity inomutadzisa kuramba achisuspenda mudenga, but pachauya Jesu the force of gravity iri kunzi ichatanga kudefaiwa. It will make no sense. Force of gravity ichatanga kudefaiwa, yoregedza kureva zvainoreva, inorespekta vatsvene vaJesu. Now vanotanga kusimuka vobhururuka, vanotanga kubhururuka vachienda kudenga. Now saka Sigmund paaitarisa achiona chinhu chapedza vanhu mukurarama kwavo. Aitarisa achichiona otsvaga solution. Madzidhokotera voshayiwa simba rekusovha nyaya, vane mukurumbira madzishe oshayiwa kusovha nyaya, vane mari votadza kutenga upenyu hwavo nehweextra, vane zvipi nezvipi, vane njere votadza kusovha this riddle yerufu. But Isaiah ari kuti teererai vanhu vaMwari, teererai vanhu vaMwari, iye mbune pauzima achauya kuzopedza rufu nekusingaperi. Rufu ruchapera kana iye adzika kuuya kuzotora vakaita kuda kwake. Saka pavanotorwa vachienda. Bhaibheri raenda pamberi robva rati pavachanotorwa vachinge vapedza kutorwa, zvikanzi ipapo wakaparadza rufu nokusingaperi. Ishe Jehovha uchapisika misodzi pazviso zvavo zvese. Zvikanzi pavanotorwa vatsvene, Bhaibheri chinyorwa po wachinyora anoti nesuwo vakasara vanenge vari vapenyu pachauya Jesu vari vatsvene, nevamwe vakafa vari vatsvene vachatorwa vose voenda kudenga. Zvikanzi pavachaenda kudenga, Bhaibheri Isaiah ati pavanenge vari kudenga for these 1000 years vari kudenga, zvikanzi Jehovha achapukuta misodzi pameso avo. Nau Bhaibheri riri kuti Jehovha mbune pauzima ndo vachapukuta misodzi pazviso zvevanhu vanochema. Zvikanzi kudenga kuna anochema. Now when God is going to deal with this riddle yerufu, Mwari pavachatanga kusovha nyaya yerufu, zvikanzi Mwari kana vachisolva maproblems havasolve zvinhu at face value, havangosolve zvinhu zviri pamusoro padenga, but Mwari vanosolva vachibva to the root of cause.
Now saka vanoongorora vanoti kuti munhu acheme pane zvinhu zvinoconsidiwa kuti munhu acheme. My emotions emunhu akakwira anosenda message ku brain. I send a message to brain. So the brain, I send a message to the nervous system. The nervous system, release enzymes, konzeresa kuti munhu abude musodzi. Now vanoongorora pamanyaya yemusodzi vanotiwo pamisodzi misodzi yekufara inobuda mukati memaziso ichiyerera haigoni kugara pamatama. Inongobuda ichiyerera, and most of the time misodzi iyoyo haigoni kubatira nekunamira pamatama edu. Inobuda ichidonha nekukurumidza, kazhinji haionekwe nemunhu ari pa next door. Asi misodzi yachemwa munhu achirwadziwa, my emotions akamubata, zvinhu zvakarema, so achinge atrigwa nema emotions. Vanoona nezvekuchema kwevanhu vanotiwo misodzi iyoyo inobatira uyezve inosiya aya atinoti mamhororodzi emisodzi pamatama. Saka Isaiah paari kutaura nyaya yemisodzi ichapukutiwa, ari kutaura pamusoro pemisodzi inosarira yakari mumpuku yakasiya mamhororodzi pakati pematama evanhu. But when God is going to deal with the issue yerufu nemisodzi, Mwari vari kuti ndichanobvisa icho chinokonzeresa kuti munhu acheme. Now when Isaiah is saying Jesu wipe away rufu, apedza kuwipe away rufu, zvikanzi Jesu achapukuta misodzi, ari kurevei, ari kuti kunyika kuchaenda vanhu for 1000 years vari kudenga, ikoko hakuna chinokonzeresa vanhu kuchema. Vanhu panyika vanochema nekufirwa, vanhu panyika vanofema nekushungurudzwa kunyange nevana, vanhu panyika vanochema kunyange nekushungurudzwa nevarume, vanhu panyika vanochema nekushungurudzwa kunyange nemaoppressors panyika vanhu vanochema, zvinokonzeresa kuchema kwevanhu, zvinoraisa maemotions evanhu panyika zvakawanda. But kana tave kudenga, Jesu achamisa zvinokonzeresa kuchema kwevanhu. Saka nakuchema kwako chikonzereswa nevadzvanyiriri vepanyika pano, kudenga hakuna vadzvanyiriri. Kana kuchema kwako kuchikonzereswa nekuda kwevana vanotambudza, vanochema, vanokudzvanya vachikusvinaso, kudenga hakuna vanhu vasingateereri. Now Isaiah ari kuti Mwari kana vakudhira nenyaya iyi, Mwari vanonodhira nayo vachinodzura chinokonzeresa kuti vanhu vacheme. Saka zvandipa kuona kumwe kuti panyika saka tinotochema. Vanoona nezvevana vanotiwo kana mwana akazvarwa anofanira kutoti atange kuchema. Kana akasachema vanotoita zvekurova kambana kuti acheme. Mumwe muimba anonzi Kenny Zulu anoimba kuti munhu ndewe kuchema, takazvarirwa kuchema isu. Neupanyika pano tinochema zvisingaiti nemhaka yekuti tiri panyika. But Bhaibheri rati Isaiah achitaura pane government iri kuuya inosolve maproblems ekuchema kwevanhu panyika. Nemhaka yei tati isusu vanhu vachatakurwa vachene vose, rufu ruchinge rwadestroyiwa rwapera pasisina kufa. Saka kudenga kana kuchichemwa, kana panyika pachichemwa nekufirwa, kudenga hakuna anofa. Saka kudenga hakuna anochema. Mwari havana nguva yekudhira nemaproblems, kaude kudhira nema-issues at face value. Mwari vanodhira nema-issues vachitarisa the root cause, vanotsvaka kwazvatangira, vobva vanobvisa kwazvatangira. Kana Mwari vachitema muti, havatemi muti mumapazi acho, Mwari vanonotema mudzi kuti uregedze kumera zvakare. Saka Mwari vari kuti kana on the second coming of Christ, Jesu paachauya, chaari kuuya number 1 kuuya kuzopedza nekuputa in the end kukamuka nakomureti vanonzi rufu. Komureti rufu will be greatly defeated. Kana paine chinhu chadefeatwa naJesu pakuuya kwake, imhuka nechikomana chino
zvinokonzeresa vanhu kuti vacheme. Maemotions evanhu kudenga haagoni kutrigwa. Maemotions evanhu kudenga haagoni kunozungunutswa. Kudenga ndekwekufara nekufara beti. Hakuna zvinorwadza. There is no agony in heaven. Kudenga vanhu vanoenda kudenga vachanofara nekufarisisa. There is joy in heaven. Kana kune nzvimbo yakanaka kuenda kudenga kudarika dzimwe nzvimbo dzose. Panyika pano zviri kuitika. Vanhu vari kufa, it's okay. Misodzi iri kuchemwa, it's okay. Pamwe pacho achikomenda mapisarema pamusoro pemisodzi anoti, imi Mwari munorekodha misodzi yose and you collect my tears, momaisa into a tear bottle. Saka Mwari vari kurekodha pose pachema nezve zvakonzeresa kuti munhu acheme. Vari kumirira musi mukuru uchauya mukomana. Pamwe pacho achitaura noti Shamini haramba anyerere. Shedu unouya zviro kwazvo haramba akanyerera. Rutuguru rinomukomberedza. Pamwe pacho Daniel wachinyora, at that time Michael shall stand up. Chasvika nguva yekuti Jesu achati enough is enough. Inguva dzatiri kurarama izvezvi hadzina kumira zvakanaka. But there is a day which is coming where Christ will say enough is enough. Rufu zvawatamba panyika zvakwana. Kuchema kwakonzereswa nemaproblems panyika zvakwana. Maheartbreaks akwana akonzereswa panyika. Enough is enough. Now is the time yekuno establish a new government. There is going to be a new dispensation. Kutonga kucha kune uchene mukati nekusovwa kwema problems. Saka ndayo zokudzai muzuva ranhasi kuti panyika tinofa, panyika tinochema, asi kudenga hakuna kufa uyezve hakuna kuchema. Achiona zvakanaka mukomana anonzi John anoona kuti ndakaona temberi, ndakaona Jerusalema zvichidzingiswa, rakaita semwenga wakagadzirwa murume waro, zvikanzi imomo mukati metemberi hakuna kuchema, hakuna kunurira kana kudii. Zvikanzi nekuti Mwari achapukuta misodzi, iye Mwari achava Mwari wavo, ivo vachava vanhu vake. Saka ndaya kuzokuinvite vanhu vaMwari kuti kana kune nzvimbo yatinofanira kuzviprepare kunyange tiri panguva dzakadai is to go to heaven. Kufa kunogona kutiwana, it's okay. Pakuti ngakutiwane tiri pamupoint yatikazvigadzirira kuenda kudenga. Kuchema kunouya, but ngatichemei tichiziva kuti kune nzvimbo yatichazogoni kunochema zvakare. Pano tinochema, it's okay, but kudenga tichava nenguva yekusachema zvakare. Kana tachema pano panyika hatigoni kunochema zvakare kudenga. So ndoda kunamata nevanhu muzuva ranhasi vari kuti Mwari, zvimwe zvose tingatadza kuita asi hazvigoni kuti tadze kuenda kudenga. Kana zvichibvira kuti mugadzire mukati medu hunhu nemacharacters nezviito zvinofitira kuti tizoenda kudenga, kusina zvinonetsa zvenyika ino, urwere husipo, kutambudzika kwenyika ino kusipo, inini Mwari pamuchauya kuzotora wakaita kuda kwenyu, pamuchapedza nyaya yerufu, ndoda kuvapowo pavanhu vanoti rufu rwakamedzwa nekukunda. Nei rufu rumborero rwako ruripi? Ndoda kuenda munzvimbo mugovernment inotongwa naPrince Emmanuel. Ndoda kuenda munzvimbo mugovernment inotongwa naMwari wamasimba ose. Ndoda kupinda mugovernment inotongwa na the peacemaker. Ndoda kuenda munzvimbo inotongwa na the wonderful counselor, mambo wemadzimambo naisha wemadzishe. Mwari zvimwe zvose zvingakona, but kupinda kudenga Mwari ndinoda. Kana varipo vakadaro, our heads are bowed, our eyes are closed, and we are praying. Baba wedu vari kudenga, tokutendai zvikuru sana
nemukana wamunotipa wekurarama panyika tiri vapenyu. Totenda zvakare nemaexperiences amunotendera atiwire panyika ino. Mazvita henyu nebhuku raIsaya ratiudza kuti kune zuva ramuchaisa zvose on hold. Pamwe pacho muchatopedza kudestroya zvamu chose. Mhuka yatinorarama nayo inonzi rufu uchasvika musi wamuchaibvisa panyika nekusingaperi. Panyika pano zvino tiri kuchema, asi Mwari matiudza kuti kudenga muchanobvisa the root cause yekuchema kwevanhu. Shuviro yedu pamanguva ino yanhasi ndeyekuti Mwari, kudenga kusina kuchema tinoshuvirawo kupinda. Gadzirai nyaya dzedu, mutambe mhaka dzedu muzuva ranhasi. Gadzirai zvimiro zvedu, mugadzirewo kunyange nemakarekta zedu. Patinenge tichichema, ticheme tichiziva kuti kune kwatichaenda, kusina zvinonetsa zvenyika ino, kusina zvinombunyikidza vanhu, kusina zvinoisa vanhu pakona, zvinotambudza vanhu venyu. Kwatichagara naPrince Emmanuel, kwatichagara na the wonderful Counselor, Prince of Peace. Vasina zvinonetsa, vasina nepotism, vasina kana chavanonongedzerwa chakaipa, vasina chipomerwa, vanotonga zvakarurama. Ishuviro yedu muzuva ranhasi kuti Mwari tigogara nemi mumazambara ekudenga. Uyu ndio munamato wedu wekutenda muna Jesu muzuva ranhasi. Amen.